But Michael Jackson hapo karabu mdani. Kwa hivi. Amezara. Iyacho Egypt. Ndopa ndakanyora kutanga kwaro ka. Ndomanyora kutonga kwaro ndomwenda inonzi Jerusalem ya ya Jabrizi ya. Ndichibva ipo pa area iya. Wazona ma ini nyaya yangu inowanda manyi manika ndakanganwa Aibo Koreana maja Rihanna kazo Rihanna munoziva ningi sisi wangu waigara apa tichibonwa mama zvigubhu panonzi pa helping hand ya ipapo uya ipfeka bhareta wemusa violet ka ndo amai Alice ndo amai vani Alice kaigara muna 9000 ndo amai Rihanna karirika mai muziva ivo vanozotranslata vega vakada kuisa muchirudzi chavo unoziva iwe ndoda kuti usangane nemwana waForbes hai munoziva Forbes kare ndiye 50 cents ka handiti makamboona mumwe mukati uyu anenge Forbes eka akaenda kuna sheba zvadzi yangu iri kuAmerica wazona mai ndoko akaida kuimba nechiamerican chirudzi hauchi chienglish but vanoita chimwe eka muna foto sheba aiteera mashure kwaForbes eka ndiye akaenda kuAmerica achiteera amai vacho vaRihanna ivavo amai mawere mufana mazuva amezvera mufana Tyson angaita sei Mike Tyson otherwise ndivo kakoti ngavazive pane mumwe wacho munin'ina waningi waiye 50 cents wandi kutaura chimwe chinenge brown so chimupana ya I think chiri kuita zvebox and box ati Forbes airova ya Forbes airova kaunoziva chagara kupi chimupana uko ndiwe kuMarlborough ndokunogara Forbes Mayweather agara kuMarlborough padhuze nechi kuWestgate kuyakwa handiti pane chimwe chinenge chitengi chemvura iyo ndo area yaForbes iyo ndokwaigara Mayweather kwemi maigara kumpese asitongori muna Zata ndakazomboenda kwekwe ndokwandakaona mudha wacho ndiye ari kunzi manje vakamboenda kugerere ndo pakazogadzwa munangagwa ndowechidhikazive mamwe aya anongoita zvaanenge aitayo hai ndinotoni nyaya dzakawanda broadcast havadi kuti ndindakaisa date futi reindependence 1980 mukabvunza vakati ndianiko mupenyu irikurembera mai manje irikurembera hapana munhu watakakura nei ondi makaisa date ndakaisa musi watachinjwa kuenda kuuya kuno tichigara muHarare police station padhuze nepakona ndobva ndauya kuzonyoreswa pachirozi ndobva ndawana nzvimbo ndobva ndaratidzwa klasi ndakaratidzwa iyeye ndandiri mudiki kuma-kgs kuya kindergarten kudhuze nekutoilet kuya last door kudhuze chimomira achimotikontine yenyu mdani last door saka manje ndobva tadzokera kumba ndaratidzwa klasi headmaster anga ari White House murungu uya kamukadzi kati ndobva tadzokera kumba ndobva ndanzi nababa namai ndabika sadza endaonopa baba vari kuchengeta mabhanditi vari pakati ndobva taenda ndaenda ko ndakapfeka makati ndobva ndaenda Mugabe manje ndopaanga azviisa mujeri ndiye ngaripo ndobva ndaita iya
inenge riri mubhabhiri rekuti atanga kuira mvura manje mabhanditi aidyira pazuva haaende pamvuri zvatakaita atanga kusuduruka kuenda pamvuri ndianoita sekuti ndakati papa nemandevere zapu zano kuti ndiye ari mupati yezapu kana zano noti yanga idhivaidwa yaita farike mandevere nemazizvi ndiye anotanga kuita se kutonga nyika wazona hayetu demonstrate kumandevere asinganzwi kuningirika nemashure uchienda pamvuri wazona manje saka what they did manje akatanga kuenda manje akazviisa muje ndiRobert Mugabe ndakaverenga day reindependence muriza tingadai tisati taindependence ndakanosvika kuma 20 something wazona ndobva ndati no rega tidzoke kumashure tikadzoka kumashure otherwise vamwe vanenge vari vepenyu muone kutonga kwevarungu kwevauyi nokutonga kwedu isi vanhu vatemi saka iye manje ndokunga maasesa manje kuti ari bheta ndevapi eforeigner is beta nokuti anokurespectai marights enyu uri kuona rather than munhu anongoti uye mwana wakwanhingi musamuitire zvakati pamaitongwa nevarungu iwe soseji dzaita mariko 6 bobota iwe tanga tiri right nai tasiri right paitonga varungu andambovaona muchaona kusaka Tupac makasangana naye vari kuuya ndo aiwa vakauya nevapanhanani ana vapana vaForbes varungu vari right kutonga kana vanosangana nevemunhu zvavo muchidzidziswa apo kwemakore kwamezvara kouyo kufamba manje mutukuzi mungamunyorera manga as from my childhood I was nokuti mutukuzi akatangirwa naThomas pamberi paThomas pana Harare Mambo unoiziva vanomboenda kusalvation vaive vari unoyanozi pamberi pacho pana Safirio Madzikati pozouyawo mwana ana masiganda vaive magitare vai kozouya anzi ani uyu Zex Manatsa kozouya vapi ngati vakaita mbiri Marshall munhu uri kuona uyu mufana uyu ndinotori netsitsi kwazvo mufana uyu ndikapiwa mari hashai mari uyu apfuura nebhaskos anga ane bhendi uyu anogarapo ndiye akafunda naForbes naMaxwell manje mukoma unomuziva kuti akatambwa ini ndandatambwa saka makalero malire kwa Oliver hana kukwanisa kwenda ndaifunga kuti pachauya mabhazi haana iye ndaitofunga kuti mutumbi wake pamwe unouya nepasitori manje wakaita national sport izvi ndatenda kubank mamire yakazobuda ndo iripo iwa wakaitsvaga ukainzwa kuti ishua 7 million iripo ndakahwina sports pool kakudhara wakazvizwa hauna kunzwa kuti kune munhu womunational ahwina 7 million iye bhora ana Manchester ndimakawina mudara wakainzwa kauti ndimi mudara unorohwa tsinga iyi ukarohwa tsinga iyi augaye kana musikana wako ndaiva unomukanganwa indaiva kuti mangwana chaivo ndisingakuziva ndikangonzwa kuti apa kuti wozonzwa kunokunita fanike kushevu kuwa mene uka 3 times hauzive musikana chaivo vamwe vaizopedzisira after kana 10 years unzi kuiwe wakambondidana nini ndoti handizvizivi asi ini ndogona kuti munhu ndikakuti unotanga nevana 4 unotanga nevana unoziva NSC jako unoziva kayo ndakazvita kouya uyu ndiani anoziva kwamabve kumbizo kukwekwe anodzi bhanzi ane ziso rakadai hati unoziva kuti anga nevana 7 vasikana vachitedzana
haana kuita 4 one time wakomana akaita 3 vati ndobva vainzana ndobva kutofamba nawo mubhawa handidi uya iwe unomboenda ikokwe kune mwana wangu ka chimwe chimusoja so chikada chinoti yadyiwa nekadzi so chaenda niwo itai anonzi itai wamuketa ye ukamona kuti ndani nababa wangu ndiye munin'ina wauyo anoimba chibaba baba chibaba Ko Bob Marley makazoita sei naye pa independence ya Bob Marley ukaona Naison handi unoziva Naison hamuna kumona mai manje anenge Bob Marley ndiye asekuru wake manje ndo baba wa Richard Mastin nasheku uya ndaifamba nawewo zvibhutsu anga akaroora muna sani yanga na Newton aripo mwakandibata Newton aiwa akandibata pachichi pakafa baba wangu anosedza security naninguyu na Wanda mwakazoita musoja saka uyu Naison